Bafuna lomlilo wamangwele basendulo wamakondi sezulwini benesibi tengozini upikosi yomoya opaulu Abrahama owatambi supaule wazuzama gaezulu amandebe ku Elijah asapela ini namhla akazimli sumozisi ujobewa egezela kosikumbu na entulo pindutele umsawako nasizibe giseguwe telumoya wakondele nasizibe giseguwe telumoya wakondele nasizibe giseguwe telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele telumoya wakondele. Toda kukwasa zvakare panguva ino, toda kutenda Mwari nekutisanganisa zvakare mukati meshoko ravo kuti titaure pamusoro pezvimwe zvingatibatsire patinokura mukati mekutenda kwedu semaKristu. Tisati tapinda mukati menyaya yedu, tinokumbira patiri ipapo tive nenguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai netariro iri mukati meshoko renyu. Tokutendai nekuti munogara matiudza zvatokwanisa kusangana nazvo mukati meupenyu kunyange tisingazvitarisire. Tokutendai kuti hamuna kuvanza kuti nzira yatinofamba nayo mukati mekutenda ichange ine matambudziko. Tokutendai zvakare neshoko renyu rinotiratidza kuri kunoperera nyaya, kuti kunyange tikasangana nematambudziko, imi Mwari muri muchengeti nemubatsiri wedu kusvika tichipinda mukati mekukunda. Ivaiwo nesu patichataurisa nyaya iyi zvakare mukati meshoko renyu, tibatsireiwo mukati mekududzirwa kwayo nekuiteerera. Ireve chimwe chinhu mukati meupenyu hwedu. Tinotenda kuti tose tichawana patichabatsirika kuti tikwanise kuponeswa. Totenda zvose muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Toda kutenda panguva ino neshoko ratichange tichikoverana mukati menguva inei. Panguva yapfuura takapedzisira tichitaura pamusoro pekuti tese takanga tiri mumunda, kana kuti tese taiva mumunda. Tikaona kuti chiroto chaJoseph chaiburitsa pachena kuti chaiva chiroto chaireva zvikuru mukati memusha wavo kana kuti mukati memhuri. Pane zvizhinji zvatisingadzokorore zvatakadzidza pamusoro penyaya iyi. Nhasi toda kubata nyaya iyoyi zvakare, tichienda mberi tichitarisa zvishoma zvatingadzidzewo mukati meupenyu uhwohwu nenyaya iyi. Iyi nyaya iyi toda kuti tizive kuti haisi parable, inyaya yakatoitika chaiyo. Nekudaro regai tiende mukati mayo tiwanewo zvatingawani mukati merwendo rwedu rwechiKristu. Tichaenda pana Genesis chapter 37 ipapo ndo patinenge tiri, vhesi ya 12 tiverengerewo zvichienda kumberi. Tichaverenga vhesi ya 12, mavhesi edu anenge achititungamira vhesi 12 kusvika pa20, then 28 to 36. Tozobata hedu mamwe mavhesi anotsigirana nenyaya yedu
Mwari vachitipa nguva nemukana. Tiverengerewo muverengi. Zvino vakoma vake vakandofudza makwai ababa vavo paShekemu. Yes, vakoma vaJoseph vakandofudza makwai ababa vavo paShekemu. Israeri akati kuna Josefa. Jacob kana kuti Israeri ndobva ati kuna Josefa. Vakoma vako havafudzi makwai paShekemu here? Uya ndikutume kwavari. Right, vakomana vaenda kunofudza wai. Baba ndobva vadaidza Joseph kuti vamutume aende kwavari. Iye akati ndiri pano hangu. Iye akati ndiri pano hangu. Akati kwaari zvino chienda unotarira kana vakoma vako vakafara namakwai kana akafarawo ugodzoka kuzondiudza. Naizvozvo wakamutuma ari pamupata weHebhuroni akandosvika Shekemu. Yes. Zvino mumwe murume wakamuwana achidzungaira musango. Murume akamubvunza akati unotsvakeiko? Iye akati ndinotsvaka vakoma vangu. Dondiudzai hako kwavanofudza makwai. Murume akati vabva pano nokuti ndakavanzwa vachiti ngatiende Dotani. Josefa akatevera vakoma vake akandovawana paDotani. Mira ipapa. Pane nyaya dzatoda kuti tibate panyaya idzodzi. Chekutanga ndechekuti vakoma vanoti vaenda kunofudza wai kuShekemu. Israeri kana Jacob anoti kuvana vake kuna Josefa, Joseph toda kuti tirangarire kuti anga ine makore mashoma anga asina kukura, anga achiri a teenager. Anodaidzwa zvikanzi toda kuti uende unoona kune vakoma vako ndinzwe kuti ripoti yakamira sei yavo pamwe chete nemakwai. Joseph anoti ndiri pano hangu nditumei. Muchaona kuti Joseph paanobvuma kutumwa nababa vake pane zvinhu zvatingangotarisa zvatingade kuona. Number one, Joseph aiziva kuti atumwa nababa ndosaka akaenda. Number two, anga atumwa nekuti anga achifanira kunounza ripoti yevakoma vake kuna baba vake. Zvinhu zvaiva pachena mupfungwa dzaJoseph ndezvizvi. Kaonero kangu nekuverenga shoko iri kanondiratidza kuti Joseph ainyatsoziva kuti vakoma vake vanomuvenga. Ainyatsoziva kuti treatment yaaiwana ari pamba, at least paina baba nanamai vakanga varipo. Mind you, tinofanira kunzwisa kuti panguva iyi mai vaJoseph naBenjamin vanga vafa muchapter 35 yaGenesis. But still there was that protection yaaiva nayo ari pamba. Munonyatsoziva kuti patinokura mukati memisha yatinokura, chero ukakura mukati mevanhu vanokuvenga sei, at least pane one anombotiwo musadaro mwana. Pangava muchechi, pangava munyika, mungava mucommunity, kunyange pavanhu vane utsinye chaiwo. I've heard stories dzekuti kunyange mbavha dzinobhinya nekurobha vanhu mukati medzimota nemukati memisha. I have heard stories, ndakanzwa nyaya dzinotisu mukati mevanhu ivo wainzwa kuti mumwe munhu anga atiuraya asi pakati pavo pane akazoti musadaro. Somehow environment yekumba kana kuti Mwari anotendera kuti pane imwe nguva yekuti unongowana umwe chete anoti at least dai mamuregedzi. Muchaona kuti Joseph achiziva kuti vakoma vanomuvenga zvakadaro, aiziva kuti kwaenda vakomana ava manje uku kumafuro, vakomana nemavengero avanondiita pano uku ndonoitwa patu. But still nekuda kuti anga atumwa nababa vake anoti ndiri pano hangu nditumei. Akaaccepta kutumwa nababa vake kunyange akanga achiziva the dangers that were ahead. Aikasazoziva hake zvaiitika, but aiziva kuti kusvika kwangu kuri kufudza vakoma handizoshayawo anondishunya, asi nekuda kwokuti baba vandituma. Ngainditi kuvana vaMwari panguva inoyi, mukati meupenyu tinonyatsoziva madangers emamwe mabasa, kunyange raMwari,
kunyangwe mumhuri, kunyangwe mukati mechi, tinoyaza kuti madangers andine exposed to pamusoro pezvandakuda kunoita ndeyakati, but dzimwe nguva Mwari vanoramba vachitisunda kuti baba vatituma. So there was this yaityisa panyaya yekuenda kunoona Vakoma. Vakoma vacho pachezvavo vakanga vari a danger to Joseph. Number 2, Shechem was not a very favorable place. Ruth iyoyo kuti iende a teenager nekuti Vakoma ndoko vakambenge vaita zviya pamusoro paDiana. Vakanetsana vakauraya varume vekuShechem. Shechem was not that a very simple route. But Joseph anotora route nekuti Vakoma vanoda kunoonekwa, number 1. Number 2, nyaya kuti baba vandituma kunoona Vakoma. Regai ndikuudzei vana vaMwari. Mukati merwendo rwechiKristu pane zvimwe zvinhu zvatinongoita nekuti Mwari vatituma. Kunyange uchiziva the criticism iri mberi, kunyange uchiziva kuvengana kuri pakati penyu, kunyange uchiziva the discouragement iri around you, ndoda kuudza munhu waMwari pamwe chete neni kuti dzimwe nguva tinoramba tichiita basa iri nekuda kuti Mwari vatituma. Ndinoenda mukati meroute, I can take this route. Ndinotora rwendo urwu. Muimbo werwiobva atiye rwendo urwu rune ngozi, rwendo urwu runotyisa. But nekuda kwekuti rudo rwaMwari rwakanditenderedza ndinofanira kungorwuita. Ndoda kukuudzai kuti kana paine route iri so dangerous mukati meupenyu, iroute yekuita basa raMwari. There are brothers somewhere in your life. There are brothers somewhere mufamily mako. There are brothers somewhere mukati menyika yaunogara. There are brothers somewhere mukati mebasa. Chinokuendesa kubasa zuva rimwe nerimwe mukati meservice yaMwari inyaya yekuti yes, the brothers can be frowning, but my father has sent me. So nekudaro Joseph anoti ndiri pano nditumei hangu. Zvikanzi anoti afamba Joseph anorongedzerwa zvese, opinda mukati menzira, hatoone muono kuti a teenager ari kufamba ari kuenda kunotsvaka Vakoma vake mukati memafuro. Rangarirai kuti nguva iyi zvikara zvanga zvakawanda. Rangarirai kuti nguva iyi route yatataura iyi ine vanhu vaishinwa vekunana Shechem nedzimwe ndudzi. Rangarirai kuti nguva iyi madangers Joseph aikwanisa kungotsakatika. Joseph anoti baba vandituma, regai ndiende. Zvikanzi anopinda mukati menzira, anofamba ndokusvika paShechem. Zvikanzi asvika paShechem, anosvika Vakoma vake vasipo. Asvika paShechem, panouya mumwe murume. Zvikanzi anobvunza, ari kutenderera nekushaya kuti oita sei. Ndiri kutarisa mufana akatakura pasuru yakanga yabva kumba, akatakura zvikafu zvaifanira kunosastena Vakoma, zvakabikwa nezvakagochwa. Diet yekumba munoziva kuti kana uri kure. Rimwe gore ndakamboenda kuchikoro kune imwe nzvimbo, takapanga sadza chairo chairo. Musi wandadzoka ndakabata chisaga cheupfu, ndakanzwa munhu wese achifara achiti sadza rawe. Joseph ndoda kuona same scenario. Akatakura, but ari kusvika ari kudaidzira, ari kuita masounds ose aizikanwa neVakoma. Ari kupa signal yekuti perhaps vari somewhere vangamunzwa achidaidzira kuti ndasvika, nekuti vane macodes avaipanana mukati mekufudza. Tichikura isu taiti kana tichitsvaga mombe taiparara nesango rese. Kana uchinge wadziwana wairidza code yawairidza kuti vamwe vako vakunzwisise kuti uri kupi. Ndiri kutarisa Joseph achisvika achitenderera, anoita code. Vanhu, there was no response. Anodaidzira until a man and a stranger anouya padhuze obva ati uri kutsvakei. Ndiri kutsvaka Vakoma vangu. Joseph at the ending stage yenyaya iyi mukati meshoko raMwari, nyaya yekuti his brothers haanambobvira aibvisa pamuromo, through and through. Ndiri kutsvakawo Vakoma vangu vanga vachifudza wai. Zvikanzi
wanga vachivatsvaga vakoma havachisipo pano. Kaverenga vamwe vanyora vachinyora including Ellen G. White anotaura kuti zvinoita sekutoti mutumwa ndiye akatouya akamuudza. Zvikanzi Joseph anoudzwa zvikanzi vakoma vako takambonzwa vachitaura kuti vachambonofudzira kuDhothani. Zvikanzi Joseph nyaya yekuDhothani haana kuiudzwa nababa. Nyaya yekuDhothani akaiudzwa nemunhu akatumwa naMwari kana kuti nemutumwa kuti amuudze kuti vakoma havachisiri paShekemu. Nyaya yekuDhothani yanga isiri paitinerary yekumba, nekuti mudhara kumba aiziva kuti vanhu ava vari kufudzira zvipfuyo paShekemu. Saka kuna Joseph decision yekubva paShekemu kuenda kuDhothani, it was one or two things or two reasons. Number one, ndeyekuti kunyange ndikadzokera kumba ndikanopa baba ripoti yekuti vakoma ndavashaya, one way or the other baba vanokwanisa kundidzosa kuti ndidzokere kunotsvaka vakoma, or inotozova challenge mukati memusha kuti vanova suspicious kuti vanhu vakatorwa, vanhu vakaenda kunofudza makwai asi vakapambwa here. That was going to be the other problem. Number two, chakasunda Joseph kuenda kuDhothani, he wanted a good report about his brothers avaona pavari. Kana zvaireva kutsvaka kusvika aona kuti what happened kwavari, oenda nereport. Baba vaida report, vanga vasingangodambedzi nyaya yekuti handasvika ndavashaya obva atodzokerawo yetowo report hongu. But what kind of a report was it going to be? Joseph anoti, let me make all my efforts nditsvake pane vadhara, pane vakoma vangu. He moved from Shechem to Dothan, extra mile. He searched for them. Zvikanzi ari kuenda, he saw, he found his brothers. Akaona vakoma vake abva paShechem kuenda kuDhothani. Asvika akaona vakoma vake. What happened next? Verenga bami. 17. Murume akati, vabva pano takavanzwa vachiti ngatiende Dhothani. Josefa akatevera vakoma vake akandovawana paDhothani. Ivo vakamuona achiri kure. Zvino asati asvika kwavari, vakarangana kuti vamuuraye. Vakataurirana vachiti, hoyo muroti uya wauya. Uyai zvino. Mira ipapo. Toda kuti tione nyaya iyi nemaonero aya. Musoro wedu wenyaya unotiwa vakoma havarambirwi. Vakoma havarambirwi. Musoro wenyaya yedu, kana takatarisa nyaya iyi, tiri kuona munhu aisa effort yake yese. Aisa effort, number one, abvuma kunotsvaka kune vakoma vake kuti audze report kuna baba. Number two, atora dangerous route yekuenda kuShekemu. Number three, ashaya vakoma paShekemu. Number four, akati handingadzokere kuna mudhara nenyaya yekuti ndashaya vanhu paShekemu. Zviri nani nditsvage, kandatonzwa kunzi vari kuDhothani. Zviri right nditotevera kuDhothaniko. It will be better to take a distance yakatoreba ndodzoka ndine report pane kudzoka kumba ndonopa report yekuti ndakanzwa kuti vakaenda kuDhothani. Dai akaenda nereport iyo, number one, Joseph was very safe. Now I save her energy. I save her what we are now going to face paDhothani. Joseph anoti afamba paanoona vakoma vake, Bible riri kuti iro akavawana. He found them. But vakoma, chirungu chiri kuti Joseph found his brothers. But the brothers saw a dreamer from a distance. Joseph achiona vakoma, ndiri kuona kuremerwa. Achiti, now I have achieved.
mafootprints ehwaya akanga achishayikwa paShekemu asaone achiona ari kusvika paDothani achiona kuti kuno kuri kufudzirwa wai. Ndiri kukofukidzira kuti he made a code to make sure kuti he wanted to confirm kare pataifamba pandambokutaurirai kuti taiita makodzi mukati mekufudza. Ndiri kuona Joseph achiita a code yekukonfirma kuti yes I can see kuti havafudzi vemakwai. Hongu ndiri kuona kuti havafudzi makwai andiri kuona macolors akatofanana nemakwai edu. Rega ndikuita a code to confirm. Paanorova code anonzwa Vakoma vachiresponda kucode iyoyo, but in their eyes they saw a dreamer from far off. Kana ndikuudze vana vaMwari panguva inei kuti mukati meupenyu there are only two eyes that see people from a distance. The eye of love, number one. Luke chapter 15 ukaitarisa inokudza kuti when the father saw his son, he saw him far off. Baba vakaona mwana achiri kure, mombe dzapera pasina huruwa yemombe, asina masandals nehembe dzaakaenda nadzo, but the remnants in the son. Baba vakatarisa nezuva rerudo vanoona kuti yes, mombe hadzisisipo, hwaya hadzisisipo, kupfeka kwandakamutuma hakuchisiko, asi vanoona kuti there is something left in the son. That is my son. Ziso rerudo rakavaona vari kure, rakamuona ari kure. But on this day ndoda kuradza rimwe ziso rinoona munhu ari kure. Ziso reVakoma rinoona munin'ina wake ari kure. Zvikanzi varume, tarisai muone, we have a visitor in the camp. Tiri kuona mukati mekembi matiri kufudza, tiri kuona tashanyirwa. Unoziva kuti handizive mavara avakashandisa, but zvakangonyorwa ndezvekuti ndiri kuona vakomana vakarara pamumvuri in the heat of the pastures. Hwai dzake dziri kufura. Time yekuti akasvika nguva yatizive, but ndiri kuona one of them. Imagination inondiudza kuti pakufudza kwemakwai nekuda kwekuti maraiders aiuya achitorera vanhu ava zvipfuyo, vaigara vaine nharirire yaigara padenga, kana kuti nharirire dzaigara padenga dzenge dziri pajuti, so that munotarisa kuona kuti are there any people who are coming to raid zvinhu zvedu, kuzotitorera zvinhu zvatinazvo. Saka munhu aigara panzvimbo yakakwirira, kana kuti vanhu vaigara strategic positions, so that kana paine ari kuuya vanopa a sound so that vari pazasi vasabatwe nesurprise. Ndiri kuona mumwe achipa sound yekuti hoho, listen, mukai vakomana. Vakomana vachimuka pavakanga vakarara, vamwe vachisimuka for further instruction. Munhu achitaura achidaidzira kuti the dreamer cometh. Ndiri kuona murota ari kuuya. Vakomana vanoconfusika because news expect. Why? Because Hebron is not very near. Number two, chinozikama kuHebron ndechekuti tiri kufudzira mombe kuShekemu. So they would not expect someone to come to Dothan. But vari pamusoro vari kuona kuti mukomana ari kuuya with his coat of many colors. They identify him. Vobva vanyatoti mukomana ari kuuya ndiye. Tinomuziva number one neheight, tinomuziva number two nestep, tinomuziva the coat of many colors. As he drew near, munin'ina wava achiuya, the news is confirmed. Vakomana simukai, the dreamer cometh. Mukati meupenyu regai ndiudze vana vaMwari kuti mukati meupenyu dzimwe nguva unosara usvika pavanhu vakapera, vanosara vokukwazisa vokuhaga, vamwe nekukisa. Vana vaMwari vachikubata nemashoulders vachikupeta kubheki, but pawanga usati wasvika, they did not see a brother, they saw a dreamer. Yonosvika obva vati I have found my brothers. After a long time,
After a long time, I found my brothers. Regai ndikuudzei vana vaMwari, vakoma havarambirwe. Vakoma havarambirwe. Chinhu chiri kuitika mumba mevanhu ichi. Vanhu vababa vamwe chete, vakoma havarambirwe. Mukati menyika yeZimbabwe, regai ndikuudzei vana vaMwari, unosara wasvika wapera, vakomana vapedza newe, vanokwanisa kukuhaga, vagokukwazisa, vagokusaruta, vagokuita zvese. Vakoma havarambirwe, unokwanisa kusvika vatoona muroti. Vakoma havarambirwe. Muri kuimba mugrupu rimwe chete, muri kuparidza mugrupu rimwe chete, muri muwitnessing group, muri mustudy group, uchisvika dzimwe nguva unotosvika wapera. Vakoma havarambirwe. Saka zviripo zvimwe zvinhu zvinotarisirwa kuti zviitwe nevakoma. Pane zvimwe zvinhu zvinotarisirwa kuti zviitwe nedzimburi. Mukomana uyu paanosvika, ini ndinofungidzira kuti ndoda kukupai muenzaniso wevakoma vakasiyana. David paakasvika pahondo iya vachirwa naGoliath nemaFiristia, time yaakada kuti aende kuti anotarisana naGoliath, mabrothers ake ese akasimuka at once to stop him from going, because they knew kuti the young man, their brother, was in danger. Generally, vana vadiki kana kuti malast born nevana vadiki vane vakoma, they are the apple of all protection. Zvekuti kana vanhu vachitarisa, munhu wese anodefenda mwana, kunyangwe nzou chaidzo, kunyangwe mhuka dziri musango, they die protecting their young. Ndoda kuti muone kuti mwana mudiki atora ruti yakadaro, vakoma vanoti aiwa David, usadaro George, rangarira nyaya yekumakwai cheteyo, izvi ndezvediswa kurizvo. Vakanetseka nejuti rakanga ratorwa nemunin'ina. But ava vatiinawo nhasi ava, vakomana vari kuti ivo havana chavarovesa hana. Vakadai vakatomuchingura kuti vakomana vakatenge kupuputi kuti nai Joseph, wazviitirei, wabva nekupi, wafamba nekupi, chii chaitika, mukati umu hauna ambokuvhiringere, chii chaitika mufana. Vakadai vakachema, vakatarisa Joseph. David pane imwe nguva anoramba kumwa mvura yakauya naJoabu. Zvikanzi mvura iyi mvura zvayo, but ndiri kuona ropa revanhu nekuda kwesacrifice nedanger yamapinda mukati mayo. David akati mvura indoidirira pasi, handikamwe mvura, ndinomwa ropa revanhu apa, achiona sacrifice yakanga yaitwa nevanhu. But our brothers here today panyaya iyi vanoti munin'ina ari kuuya atora all that root, vachiona achiuya so komiti inogara pasi yoti the dreamer cometh, let us kill him. Vanogara pasi kutoda kutomupedza. Toda kuona kuti zvichaita sei dzikapazasi mbijani uverenge unzi. Ivo vakamuona achiri kure, zvino asati asvika kwavari, vakaranga kuti vamuuraye. Vataurirana vachiti, hoyo muroti uya wauya, uyai zvino timuuraye, timukandire mune rimwe ramakomba awa, goti wadyiwa nechikara, kuti kurota kwake kuchazoitwa seiko. Rubheni akazvimira akwe ipapapo. Zvikanzi hoyo muroti auya, ngatimuita sei, ngatimuuraye. Toda kuona kuti zviroto zvake zvichazovei. Ndoda kuti muone chechi kuti challenge yaJoseph, number one, the coat of many colors, but apa nyaya yakunetsa inyaya yekurota. Dai tati nenguva taimbodzokera mbichana totarisa zviroto zvaJoseph. Chiroto chaJoseph chiri kuti icho, ndarota tiri mumunda muine zviswa, changu ndobva chamira, zvimwe ndobva zvakotama, vari mumunda. Ndobva arota futi zviya zvenyeredzi nezvekudenga izvi. Saka chiroto chavaroda kumuurayira vakomana, one thing that they are forgetting, inzwa munhu waMwari,
One thing chavari kukangamwa ndechekuti they are killing the dreamer, yes, but the dream or the dreams chavari kuurayira dreamer ndechekuti chiswa chakamira, but they are forgetting kuti zvavo zvakakotama, they are part of the dream. Saka pane dzimwe nguva vana vaMwari patinoitirana utsinye, pane dzimwe nguva dzatoitirana utsinye mukati memhuri, mukati mechechi, mukati menyika, mukati mezvakati, tokanganwa kuti we are part of the dream or of the dreams. Joseph pavari kuti ngatimuuraye, vachibvunza kuti toda kuona kuti zviroto zvake zvichazovei. They failed to answer or to question themselves yekuti after we kill uyu ari kuzvita akamira, what will happen to those zviswa zvakapfugama? Hatifungei pamusoro penyaya iyi. Nemamwe mazwi, kuurayiwa kwechiswa chakamira zvaireva kuti zvakapfugama zvairamba zvakapfugama but zvisina akamira. Kangaini mukati meupenyu hwedu vana vaMwari, takataurirana marumwe zuro nanezuro payo tikati at any given time Mwari mukati memhuri iyo, mukati mechechi iyo, mukati menyika iyo, mukati mesociety akatipa zvipo zvakasiyana siyana. Vamwe pavanomira isu tinopfugamawo but tese tiri mumunda. Vamwe pavanopfugama umwe anomira. At any given time there has to be someone standing, but when we take off he who is standing, hazvichinje status yevakapfugama. Nemamwe mazwi pakueliminata Joseph, kana kuti papfungwa yekuda kuuraya Joseph nekuda kwezviroto, pane chiroto chaifanira kusara mukati mavo. Chiroto chaifanira kusara ndechekuti zviswa zvinoreva kuti ivo zvaireva kuti havaizozviurayo. Vaida bedzi icho chakamira ichi. Chakamira ndo chatoda kubvisa izvi. Zvakagara kana zvakapfugama zvaifanira kusara zvakapfugama, but zvaipfugama until when? In the first year, the elimination of the standing. Saka vana vaMwari regai ndikudze, patinoitirana utsinye, patinoitirana godo, patinoitirana nharo, patinoitirana jealous, ndoda kuudza kuti mukati memisha yedu, mukati memachechi edu, mukati menyika yedu, mukati memabasa edu, mukati menharaunda yedu, yes tabvisa akamira, but panosara vakapfugama voga. Ende kana masara makapfugama moga manje, tichaibata nyaya yekumberi. Kana kwasara vakapfugama manje, ndo pamuchaona kuti shoko rekutiro dzokora paverse 20, dzokora paverse 20 kurumidza ipapo. Uyai zvino timuuraye, timukandire mune ringa ramapopo. Yes. Tigoti wadyiwa nechikafu, tigoona kuti kurota kwake kuchazovei. Ngatimuuraye uyu akamira. Ngatibvisei uyu ane soprano mukwayo, ngatimubvisei. Toda kuona kuti zvichazovei. Ngatibvisei uyu ane bhesi, toda kuona kuti zvichazovei. Ngatibvisei mai vedhokavo, mai vechita. Ngatibvisei baba avo vanogona kudzidzisa nekuparidza. Ngatibvisei muimbisi uyo, ngatibvisei mutungamiriri. Ngatibvisei vese nekuti vari kutivhiringa, vanovhiringa isusu takapfugama. Toda kuona kuti kurota kwake kuchazovei. Munhu waMwari, uyu achabvawo, uyu achafawo, avo mai vachabvawo. But rangarirei kuti question yamabvunzai, toda kuzoona kuti zvichazovei zviroto zvake. Saka regai ndikuudzei kuti kunyangwe akamira akabva, kunyangwe iyeyo wauri kuitira jealous akabva, kunyangwe iyeyo wausiri kuda akabva, kunyangwe iyeyo wausingafarira akabva, hazvichinje status yekuti uende unomira. Unoramba uri wakapfugama. Nhasi tine mhuri dzakasara dzine zviswa zvakapfugama. Hamuna kuda kupa mwana uyo fees nekuti ndiwo kwamai nini. Manyazo ndiye ane chipo chezvikoro. Mukati haangaendi kuchikoro nekuti hazowe kumba kwedu. Amene ndikataure ndichiti kuti tiri kurarama musociety ine zviswa zvakapfugama zvakasara. Vese vakanga vakamira. Africa ine challenge iyi.
Africa is scared of talent. Ahiki vanoratidza kuti akamira. Africa always wants to surround itself with weak minds. Africa is afraid of its talent and spiritual gifts. The church of today, my families are us, anotya zvipo zviri pakati pavo to the extent yekuti kunyange anogona anoroyewa. Hatidi kuramba nyaya kuti varoyi variko. Kune vanhu vakatoroyerwa zvipo zvavakatipiwa naMwari vakafa, but rombo rakaipa, mhuri dzakasara dzine zvisikwa zvakapfugana. Kati menguva ine ngaindikuudzei vana vaMwari, Vakoma havarambirwi kuti vanokwanisa kuti mwana auya nechikafu, auya nezvakanaka, obva vati muroti ngatimuurayei. Vhesi yani paya, verse 28, tiverengere verse 28. Zvino vatengesi veMidhiani vakapfuurawo vakakwidza Josefa vachimubudisa mugomba. Mira ipapa, mira imboenda pana Genesis chapter 4 verse 4. Umhanye ipapa kusvika pa9. Timboona zvimwe zvakaitwa neVakoma. naAbheri vo akauya namakwayana ake emhongora namafuta awo. Jehovha ndokugamuchira Abheri nechipiriso chake. Verse 9. Verse 9. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, uripiko Abheri munun'una wako? Right. Iye akati, handizivi, ndini mufudzi womunun'una wangu kani. Muri kuzvaka Vakoma havarambirwe. Vakoma havarambirwe zvavanoita. Pane zvimwe zvinhu zvekuti unoramba kuti zvaitwa neVakoma here. Unoramba kuti zvaitwa nemunhu mukuru here. Unoramba kuti zvaitwa nemunhu wechechi here. Panapa tiri kuona Abel naKaini vaenda kunopira zvipo. Vaenda kunopira zvipo, Kaini anouraya munin'ina wake nekuda kwejealous. Saka Vakoma havarambirwe kuti vanokwanisa kuita jealous. Mukati memasociety atinogara, mukati meupenyu, nyaya yejealous hatidi kutiza kwairi nekuti iri life and inoraramika. Let us not live in denial yekuti zvinhu izvi zviripo nekuti Satani achiripo. Abel anourayiwa naKaini. Saka toda kunyatsobudisa pachena panapo kuti Vakoma havarambirwe. Hazvirambirwe zvinhu izvi kuti mukati mesociety yatinogara, iyi ndo nyaya yatisangana nayo muna Josefi, kuti Vakoma vake instead of defending varohwe nehana pamusoro pezvaakauya nazvo nedistance yaakafamba, distance yavo, at least the effort should have defrayed their hatred for their brother. Kuti Vakoma namufana tinomuvenga hedu, but honai chivindi chaaita kubva kuHebron kuya paShekemu, kubva paShekemu kuya kuno kuDothani. Regai ndikuudzei kuti when hatred takes over, love is elbowed out of the way. At the end of the day, reasoning ethics dzinokwanisa kudzika nekuda kwekuti when hatred takes over, brotherly love vanishes. At the end, you don't see your brother, his efforts, his sacrifice, you only see a dreamer. Verse 23. 23. Zvino Josefa wakati asvika kuvakoma vake, vakabvisira Josefa nguo yake, nguo iya yakanga yakareba namavoko yaakanga akafuka. Vakamutora vakamukandira mugomba, gomba rakanga risine chinhu. Bata ipapo, bata point. Hembe yabviswa yakaitirwa nababa iya. So my brothers ari kuataka yatingati the persona kana kuti ma-spiritual gifts kana kuti chipo chaakangopiwa nababa iye asipo. Zvikanzi vanomubvisa hembe, zvoreva kuti hembe iya was the target number 1 iya yatatanga nayo. Number 2 zvikanzi vakamutora ndobva vamukanda mugomba. Toda kuti chechi ione chinhu ichi, titende Mwari negomba iri. Kufungawo kwangu vana vaMwari kuti dai Joseph akawanira Vakoma paDothani paShekemu, handina nhoroondo yekuti paShekemu paiva negomba, but somehow Mwari vanomutungamirira kubva paShekemu kuenda kuDothani an extra mile. Panongoriwo hameno tingati chiko, by chance pane gomba. Kufungawo kwangu kuti zvimwe Mwari akaitira purpose yekuti aende kuShekemu nekuti kuDothani nekuti dai akaona vakomana vari paShekemu
pasina gomba, another method could have been used. Yekuti it could have been instant death. Yekutouraiwa kana kutobaiwa obva atofa. Because the same swords dzakabaya nguo iya dzakauraya hwai. The same sword could have landed on Joseph. But Mwari akazvita hake kuti aende padhodha. Ngatitende Mwari vana vaMwari. Dzimwe nguva atinoti makomba atakakandwa nhasi, things could have been worse than that at Shechem. Ngatitende Mwari negomba riri paDothani. Hongu paShekemi nzvimbo yavatorwa ine vanhu vanotyisa, but Mwari akangotitendera kuti take an extra mile to Dothani. Osvika paDothani paunofudza kuti wasangana nevakoma vechechi, wasangana nevakoma vekumhuri, wasangana nevakoma venyika yako vokukanda mugomba. Thank God for the beat at Dothani. It could have been worse at Shechem. Vanhu vanomukanda imomo, vamukanda ndobva vaita sei dzikapa zasi tipedzise tinzi. Verse 25. Vakagara pasi vakadya. Zvino vakasimudza meso avo vakatarira vakaona boka ravaIshmaeri Famba. vachibva Gileadhi. Makamera avo akatakura zvinhu zvinonhuhwira neBhasani nemura vachizviisa Ijipita. Zvino Judha akati kuvana baba vake, tingavaneiko kana tikauraya mwana wedu? Joseph asvika zvikanzi batai vhesi iyi vana vaMwari. Vakagara pasi vakadya. Vakadyei chikafu changa chauya naJoseph. Shuwa here vana vaMwari kuti zvinoitika here kuti vamwene muroora anokwanisa kuuya neshuga, vakotomunyeya vachimwa shuga yauya nemuroora? Ndozvandiri kutaura kapa. Ndiri kutaura kuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kutodya zvinhu zvaunovapa ugovaitira zvese. They enjoy the blessings that you have given them, but vanotodya vakukanda mugomba. Zvinoitika vana vaMwari, pane zvinhu zvakawanda mukati mepasiro. Vakoma havarambirwa kuti munin'ina aunza zvese vodya, but vakukanda mugomba. Oziva kuti kudya kunwa mvura. Mwana wamai venyu, mwana wababa venyu achichema ari mugomba, achichema mwana wababa venyu achi vakoma ndiregerereyo. Chiko vakoma navachitomedza vana vaMwari. Kana ruvengo rwasvika pachikwekwe nheyo, ruvengo rwasvika jealous, rasvika pakaipa, inzwai vana vaMwari. Mukati medzimhuri umo, mukati memisha umo, ndopfungwa inoita kuti vanhu vanoromba iyi. Vanhu vanoshamisika kuti akazonoromba sei. Kana zvadai munhu arege kunoromba, kana zvadai munhu arege kuuraya, zvekuti munhu has the tenacity yeugara pasi odya chikafu chauya nemwana wamai vake baba vake through a dangerous route which is like that, from Hebron to Shechem, from Shechem to Dothan. Mobva mati tisati tadya vakomana, let us eliminate him so that we can enjoy the meal that he has brought. Kana ruvengo vakoma havarambi. Zvakanyorwa muBhaibheri. This is not a movie. This is not a parable. Inyaya yakatoitika kuti vanhu vanogara pasi vapedza nemunin'ina voti hatidyei. Vana vaMwari panguva ine hatirangarirei nyaya iyi kuti mukati meupenyu, mukati mezviroto izvi yatikuti the dream is true. This is one other face that we should know. Kuti vakoma havarambirwe vanozviita izvi. Chii chakazoitwa nevakoma shamwari? Handeitoni. Verse 26. Zvino Judha akati kuvana baba vake, tingavaneiko kana right hapo Joseph atotengeswa. tichivanza ropa rake. Chenda paverse 30. Verse 30. Akadzokera kuvanun'una vake akati, mwana haachipo. Ini zvino ndichaendepiko? Zvino akatora nguo yaJosefa akauraya nhongo yembudzi, vakanyika nguo muropa, vakatumira nguo iyo yakareba ina maoko kuna baba vavo, vakati, tanhonga chinhu ichi, fananidzai zvakanaka kana iri nguo yomwanakomana wenyu kana isati iri iyo. Ivo
vakafananidza vakati, inguvoyo mwanakomana wadyiwa nechikara. Josefa zvirokwazvo waparadzwa. Jakobho akabvarura nguo akasiira pachivuno chake. Chimirai ipapa. Akachema mwanakomana wake mazuva mazhinji. You see, takuona mareports. Joseph anotumwa nababa kunotora report yevakoma vari kufudza wai. But tiri kusangana nereport manje iri kuuya nevakoma zvikanzi vakoma vakati torai why to cover up. Vatora mbudzi vakauraya, vakatora mukuweya vakabvarura mabvaruro avakaziva kuti aya ndo mabvaruro eshumba, kunyatsoronga, kukrafta kuti toda kubvisa evidence. Oenda pana 2 Samuel chapter 11. Toda kubvisa evidence yekuti chii chaitika. Joseph hatizi kuda ropa rake pamusoro pedu. Joseph atotengeswa, atoenda. Joseph patiri kutaura nyaya tiri kutaura picture a situation, a scenario yekuti Joseph is already on his way to Egypt, but the brothers are giving a report. They know that Joseph is alive, but the report to home is different. Rega nditi vana vamwari tiri kurarama mukati menyika yemakavhara. Pasi rese razara nemakavhara. Joseph afa mumaso evakoma. Kumba kwatione rufu. Maspicha ari kupiwa, mukomana akadyiwa nechikara. Vakoma vakatora hwai, munoona nyaya yekubamba maJacob haina kupera. Iye akaba hwai akatora udangu. Nhasi ari parufu rwemunhu mupenyu nekuda kwechipfuwo, zvikanzi rakazorwa ropa panguo. Iye akatora ropa rehwai, akatora nhingirikini, akauraya nyama yehwai, akatopa mudhara, akafuga dehwe. Apa vana vake vakumupinza murufu rwemwana mupenyu, zvikanzi vakatora ropa vakazora. Kwanzi it became an issue yekuti Jacob akata zvikanzi zveshuwa. Mwana wangu akadyiwa nechikara. Post-mortem yakakonfirma kuti Joseph akadyiwa nechikara mumaso ababa vake. Ende vanhu vakachema rufu. Ndiri kutarisa vakomana. Imboverenga pana nhingapo tone tibva tadzibatanidza nyaya idzodzo. 2 Samuel chapter 11 verse 12. Verse 12. David akati kuna Uriya, gara pano nhasi, mangwana ndichakutendera kuenda. Famba. Naizvozvo Uriya akagara Jerusarema zuva iro neramangwana. Ipapo David akamudana, akadya nokunwa pamberi pake, akamubatisa nedoro. Zvino madeko akabuda akandovata kanhoo dzake navaranda vashe vake, asi haana kuburukira kumba kwake. Zvino mangwana Dhavhidhi akanyorera Joabhi rugwaro, akatuma muruoko rwaUriya. Zika akanyora parugwaro akati, isa Uriya pamberi panonyanyisa kurwiwa, mumusiye ari oga, aurawe, afe. Zvino Joabhi wakati acherekedza guta, akaisa Uriya pakanga achiziva kuti varume voumhare varipo. Vanhu veguta vakabuda kuzorwa naJoabhi. Vamwe varanda vaDhavhidhi vakaurawa naiye Uriya muHiti akafawo. Ipapo Joabhi akatuma munhu akandoudza Dhavhidhi mashoko ose okurwa. Akarayira nhume akati, kana wapedza kurondedzera kuna mambo mashoko ose okurwa, kana kutsamwa kwamambo kukamuka, iye akati kwauri, makaswedereiko pedyo zvikuru neguta pakurwa kwenyu? Hamuna kuziva here kuti vachapfuura vari parusvingo? Verse 21. Ndianiko wakauraya Abhimereki mwanakomana? Mira hako ipapa. Tiri kusangana nesituation zvakare yaUriya. Uriya aita David aita zvaaita nemukadzi wemunhu, amupa pamuiri, then auda kuita cover up. Anonyora tsamba zvikanzi Joab, Uriya uyo kana makuhondo mukandei panopisa. Uriya in short, munoziva vana vaMwari, ari pamberi achinorwa,
kwanzi vamwe vakawithdrawa. He died ari mubheto ranga rakarongwa retsamba yaakaenda akabata. Ndoda kubatanidza nyaya mbiri idzi kuti vakuru nevakoma mukati mekurarama havarambirwe panyaya idzi. Hatirambirwe isu vana vaMwari. Inzwai maKristu anhasi panyaya iyi. Is either you are a brother or you are Joseph. Zvikanzi pamba paJacob pakaita rufu, vanhu vakaungana vachichema Joseph, vachiti Joseph akadyiwa nechikara. Mabhonzo ake havana kuaona. What they brought was just the garment. Yavakaunza iri toni yakabaiwa yakabvaruka. Jacob akachema akarwadziwa. Vakoma vakamira. Dai kwakuri kuno ndikungopo scenario yekuno. Vanhu vachitaura pamusoro paJoseph. Vachipa maspeech parufu. Vari kutaura. Vakomana vadzoka kumafuro. Rwerufu rwavakakrafta kumafuro. Kuchinzi chidzoka ine hwai vakomana timbowana nguva yekuchema munin'ina wenyu. Vanosvika vomira hwai dzakavharirwa. Vakoma vakamira vese koramu yakakwana. Nharaunda iripo iri kuchema. Vakomana zvakafamba sei? Makazowana sei nguva yemufana? Takazoti tichingofamba zvedu. Ndobva unoziva kuti kana vanhu vaita zvinhu zvavo, zviso zvavo kunyange nemastatements acho anosimba. Kunyange kutaura kwacho kunoita power. Vane mafacts anobatika. Vanotaura tata kutodzoka tichitongofamba tichibva nekudothan, I don't know, takazongoti tichitarisa so mastatements anotaurwa. Vanhu vari kutaura parufu uchinzi vakomana taurai. Vakomana vakamira vari 10 because ndo vakanga vari kumafuro. Vari 10 vachiimba makorasi ekuchechi. Vari kuimba nziyo dzinosiririsa. Apo basa rapera mukoma Jose tichasangana kumusha. Vari kuimba chakati vana vaMwari basa tinosangana parwizi. Ticharuyambuka rukohoro. Pakupesira hakuna rufu kana kuchema. Zvese vachimba mavhesi ane simba ane tariro yekuuya kwaJesu achimutsa vakafa. Varipo vachitaura vachingoti nechemwoyo vako. Vanhu vanoshinga kuona Jacob, an ailing father, asina simba, vanoshinga kupfuurira mberi nerufu vachiziva kuti Joseph akaenda kuEgypt. Mukati meupenyu huno vana vaMwari, patiri kutarisira chiroto kuti hachinyepechi. This is another phase yatopfuura yekuti it may be a case, just a matter of time, yekuti the brothers can attend a funeral isipo when they know that Joseph is on his way to Egypt. Nguva ino munhu waMwari, don't live in denial. Kamuchira maproblems atosangana nawo mukati mechiKristu, kuti mukati mekuzadziswa kwehopedzi vakoma havarambirwi. Nguva ino toda kunamata. David auraisa Uriya. God yemasoja yakauya, pakaitwa funeral yepamusoro kuchinzi gamba rafa riri muhondo. Vanhu vakachema vakarwadziwa, pamwe chete Dhavhidha achirwadziwa ari pakati pevanhu. But kuseri kwenyaya yake aitiye peace at last, because my cover-up plan has worked. Toda kuudzai vakomana, vasikana, vana mai, vana baba, mukati mekutsvaga nyaya yechiroto ichi chisinganyepechi, this is another phase. The brothers can win a battle nekuti they are brothers. There are battles that you will not win against the brothers, but that does not mean that you have lost the war. You have just lost the battle, but you have not lost the war. Nyaya ndiri kutaurai, ifungei tiri kumhuri dzedu, ifungei tiri kumabasa, ifungei tiri munyika medu, ngatifungei tiri musociety, ngatifungei tiri kuchechi, kuti is really Joseph dead? Nhasi muri kusara vakoma muchifara, nhasi muri kusara vana mbuya muchifara, muri kusara muchiita zvese. But do you know kuti nhasi patiri kutaura pamusoro penyaya, pane promotion yako yakagara pamusoro pehunherero hwevana, nekuda kuti Joseph was eliminated. Mukati umo ndangoti chifunga kubasa, fungai kubasa, fungai kuchechi, fungai kumba kwenyu, kuti nyaya iyi, how does it apply?
It's a phase. As we look forward to the fulfillment of this dream, this is another phase. I have a dream that keeps me going. Through the fire, through the rain, through the trials, through temptation, through the hatred, through the pain. This dream is the dream of heaven, and this dream shall never fail. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai. Nepamunotitendera kupfuura napo mukati mechiroto chekuuya kwenyu. Nemachallenges eupenyu atosangana nawo. Dzimwe nguva tinofungidzira kuti hatichasviki. Hope dzatakarota tiri mumunda dzinoita sekunonzi dzakanyepa. Because today nyaya yedu yapera ichitiyo. Joseph is on his way to Egypt, but there is a funeral at home. Kumba kwa Jacob kune rufu. Vakanga vasiko kwakaitika nyaya iyi vari kuona Joseph akadyiwa. Asi Joseph ari murwendo rwokuenda kuEgypt. Vakoma vanoziva kune nyaya. Izvi Mwari zvotoraramika mukati muupenyu hwedu izvi. Mumaspheres akasiyana siyana. Tibatsirewo kuti wane tariro nekutendeuka mukati mekuronga kuparadza vamwe. Nemukati mekuramba takatsungirira kuenda mberi neupenyu. Tinotenda kuti muchatibatsira pa next episode. Murambe muchititungamirira zvakare. Musare Jesu onamata. Amen. Tenzi kuri kuvuvuta, mananda atokwira, nedenga resera tosvipa, hatina pekuwanda. Motirega eretife, musarare tofa. Nguva yese yazara nengozi, nenyanza yavanguva. Mananda anonditeerera, nyachira. Kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi. Mvura inganyudzi ngarawa, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera, nyararanyi. Tenzi nemweya unorwadza, nokotama kunemwi. Moyo wangu unotambura, mukamundiponese. Omananda echitema, oda kundinyudza. Nakufanda kufa tenzi wangu, kasika ndiponese. Mananda anonditeerera, nyachira. Kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi. Mvura inganyudzi ngarawa, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara. Zvese zvichanditeerera, nyararanyi. Tenzi kutya kwazopera, zvese zvazozorora. Nenyanza yazoteramira, denga razova pedyo. Chimiranyi mununuri, musandisiyeba. Ndichasvika kumahombekombe, ndizorore ikweyo. Mananda anonditeerera, nyachira. Kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi. Mvura inganyudzi ngarawa,
unatenziwe nyanza nepasi zvese zvichaniteerera nyarara nyarara zvese zvichaniteerera nyararanyi. Toya kumchinjiko ubofu neurombo hadidi chimwe chiro asiru ponesoroto nosimbi rakunerwi yenyenye yepakalvari Pasimbo ndipo beseini Jesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi Rakunerwi Kalvari dinofu kama pasi ndipo beseini ndapaje sekunerwi jiroje seje pasi moyode Emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunerwi yenye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi Rakunerwi Munezi Zito zenyu Zinona Rapaini Eropa Rora Christu Dosimbi Rakunerwi Yenye Pakalvari Dinopu Pasi ndipo beseini Jesu rikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova dosimbi Rakunerwi yenye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi Rakunerwi yenye pakalvari dinofu Pasi ndipo beseini dosimbi Rakunerwi yenye pakalvari dinofu kama pasi ndipo beseini ndipo beseini ndipo beseini ndipo beseini